Hi guys. Hi guys, hello guys. Maswera sei, maswera sanzi makaitwe ikitesi mko. Kuitwe inani? Hapana, haisi filter yacho. Inenge filter yacho. Inenge filter. Fanya yangu inongo shibaya ibaya yoga. Ipa pale kada kusema kuti ndibvise inobva yaramba. Kuti ndozvibvisa sei. Inakasa. Mwana zvainoita inozvibaya yega. Aitwa. Ikapita. Utosha kuti ndoiseta sei inongozvibaya yoga pa yongoenda painoenda ipapo musiwoyo. Utosha kuti famba sei. Muri sei guys, ndatiyano yaititandare tichibika. Yaititandare tichibika. Yaititandare tichibika. Guys, yaititandare tichibika. Hands no notification again today. I don't know what is happening in Facebook. I don't know, Gina, what is happening in Facebook. I don't really know. Do I see for my notifications? I don't know what you should do with Facebook. Yes, Baba, you ask, and I'm going to say, Atakapona, and the mammy Panaba. Msoele via yekupisa pisa paya mchikurudzira varume mchimira nevarume takakuona izvi mairepo one happy new year though brother tiri kosheni right guys itaitivambe nenyaya tinodangoti ndichibika yesililieni yekumwanangu todangotivambe nenyaya tinenyaya toda kugadzirisa panapa tinenyaya kuchibhishu kwenda kugadziriswawo chibhishu saka ndangoti time yacho ndikanikuita live ndichibika because handizowani time yekuita live yacho imona so takaita 1 hour bro. One hour chayo iri bo guys. Hi guys. Sorry guys, anzi filter yabaya. Yazvibaya filter saka meno kuti yaenda iri kuburisa chi I don't know but yazvibaya. Anzi vari sei ba father as aiwa nasi vari nani vari kutofamba vasina chitanda. Nasi vari nani. Vari kudzokera kuitwa anzi MR chichiya meno ne manje baba. Aiwa vari nani. Asi vari kutombotsika pasi. Zviri nani. Guys, ndandichitaura na Big Sam. Ndandichitaura na mbuya arera guys. Ndandichitaura na mbuya arera nasi. Anditika mbuya varera havasi kuizwa zvakanaka guys. Saka vadzoserwa kuchipatara. Anditi mbuya varera Big Sam vadzoserwa kuchipatara. Havasi kunzwa zvakanaka. Anoona. Vadzoserwa kuchipatara havasi kunzwa zvakanaka. Mbuya varera handitika saka guys pazasapa ndaisawo handitika number dzavo vanoda kuvakwanisa kuvabata because vari kuchipatara as we all know kuti munhu ari kuZimbabwe guys anotorarama nekuitawo makomedi ake nekuita sei meaning to say kuti right now kana ari muchipatara hapana way yekuita comedy kuti akwanise kuwana chi awane mari adzoserwa kuchipatara ndataura naye ari kuchipatara saka guys tatingokumbirawo kuti vanokwanisa ndaisa madetails avo
ari apo pazasi apo ayo ndiye mukuru andaisapo ndiye mukuru. So handisi kuziva kana pane vanodawo kuti vabatsire. Thank you Wadza. Kana pane vanoda kubatsirawo guys, madetails ndaisa pazasi apo, vabatsirei. Antika vabatsireiwo vari kuchipatara kuZimbabwe. Mabills ekuZimbabwe guys munongozivawo kalife kuZimbabwe kuti kubva kumushonga chaiyo unenge uchinzi uzvitengere, kubva kuchino anzi nzi kuitwa mafeather test. Saka vamirira kuti vaiswe mafeather test. Mafeather test atizi kuti ndei andika. Saka ndeyambuya arera madetails andakapinapo ndeya Big Sam comedy, ndeya Big Sam comedian andakapinapo madetails anditika ndo chinonzi life guys. Life nhasi unofuma uri pakanaka, unofuma uchizviona sekuti une zvese. Iwewe life haikuchinjiri. Life inongochinja guys, just like that. Life inongochinja anditika, life inongochinja usingafungiri. Makambona munhu anobuda pamba achiti ndikuenda kubasa ndodzoka andi achioneka mhuri yake otobuda oenda orga kudzoka pane kuti adzike kumba kwobva kwauya mapurisa kana phone call yemapurisa kuti ndimi here hama yameli aita accident paroad apo akafirapo, kana kuti atiita accident aenda kuchipatara. The next minute wanga uchifamba, the next minute waenda kuchipatara tonzi vaita accident apo. Saka makumba otona kuti akuvara akuda kugurwa akuti wakutinda pawheelchair. Ndipo patishaura papa kuti kuswera ovhairirana kupedza nguva kudadirana, kuswera kutovhairirana nezvinhu zvepano pasi. Ini ndopanoti ndikaanza kugara pasi ndikaanza kufunga kuti pati Mwari yes tiri vanhu venyama munotiropafadza nezvinhu tinozvida, but at the end of the day what is the use? What is the use kana tichizongofa hanzi na Grace, I lost my sister yesterday. How do you we are very sorry Grace, our condolences, but healing is a process my sister. Healing is a process and the people heal differently. Umwe anogona kutohila next year, umwe anogona kutoita 5 years, umwe anogona kutorarama neronda racho rekusingaperi. Chikuru sei panyaya yekufirwa. It's not easy. You can't tell you kuti heal so because my healing anosiyana. We are very sorry my sister. Antivatona. Saka paupenyu chako chakoka ngatimbo andizivi ndona ndopa ndotaura papa yakuti guys unoswera kumuzoti kutsamwa kune labor guys. Kutsamwa kune labor. Kutsamwa kunoshungurudza iwe muridzi. Kunoshungurudza iwewe muridzi. Iwe muridzi kunoshungurudza iwewe. Kutsamwa. Uri kutuka vanhu nhasi, uri kutukirira vanhu every day, unotukirira vanhu nhasi. Mangwana uzikani kuti unofuma uri papi. Uchenda the same people vari kutukirira every day. Guys, this life that you are living is not fair. Life yatiri kurarama iyi haisi fair guys. No one knows tomorrow kuti mangwana rakamira sei. Ndinoshayiwa simba rinenge rine vamwe vanhu. So rokuti I'm just talking in general guys. Simba rokuti tinomuka makuseni toona simba rokuenda unovenga. Kuvenga is a very big word guys. I might not like somebody, but kuvenga wodza kuti kuvenga rondichikisa. Antimaona rinondichikisa. Tomuka every day kunomuka makuseni kunongotukirira chete hauneti. Masikati uri kutukirira chete hauneti. Iwe life haisi yedu adikani. Life ine muridzi wayo ndeyamwari. Zvatinoronga nhasi paupenyu hazvo zvinogona kuitika mangwana. Let's Nicolette, happy new year. What's the now? Animoona. Life inogona kuchinjira 2 minutes. 2 minutes life inochinjira because haisi yedu life ine muridzi wayo guys. Ndakambokunzai, I'm repeating again kuti we are all acting drama guys. Tiri kuacta drama. It's a script yakatonyorwa tiri kuacta. Yekuti mangwana ukamuka uchafamba wakadai unopinda unotsika gomba wobva washonoka gumbo iwe uchimuka makuseni wakatoronga kuti mangwana ndikamuka ndoda kurova pasi ndakadai kuharare ndodzoka ndakadai zvotoedza kuitika because ukuronga iwe nenyama dzako. But kune muridzi woupenyu cheko chako anonyatsoronga zvinoitika kwete zvatiri kuronga isusu sevanhu nenyama. Isusu vanhu nenyama pane patinoronga tichigumira. Antimaona. Saka life is too short guys. Ndipensisa yauti. Let's go. Life is too short kuswera uchingowata unoita kuita labor. Hanzi vana varipi nhasi variko. Unoita labor wega. Guys, unoita mnebenzi, unoita kutange benzi, unenge watove benzi, unoita labor, kutsamwa kune labor. Kugara uchingori munhu ari bitter. Bitterness guys consumes you wakaitakura. Hatred inoparadza iwewe muridzi wakaitakura. Zvimwe zvinhu pane pamwe kuti zvimwe zvinochigare ugare pasi gombo zvinyatso zvoongorora sokuti but ndichiri right mupfungwa here.
Am I still normal? Kana kuti zvimwe zvatooneka kupenga mukati. Unoita tingaita vanhu verudzi guys kuti everyday tinongomuka tiri vanhu vane bitterness. Tiri vanhu verudzi kuti we don't know what peace is. And we will never know peace. Because isusu mukati medu takazara kuvava. Guys, my message ndeyekungodai soka. Life is not fair. And the life sucks. Nasi tikuronga zvimwe. Mangwana inofunaka kuchinjira life. Tikutaura one person ari muhospital right now. Who didn't even know kuti anongoza kuti ndozvaramira ichita life yangu ichita makomedi angu nchienda kumberi. One day tikangofuma zvakaenda nepamwe. Nepamwe zvangofuma zvakaenda nepamwe. Right now yatori in and off hospital, guys. So such is life. Mukona the reason why we are talking of a peaceful man, a person who comes, a peaceful guy anongozvira pa social media uita makomedi akaoenda. Asina tukani nevanhu, asina drama nevanhu. The reason why tikwanisa kumira pano chiti guys, sema diaries. Ngatika ngatiiteiwo kana konde tibatsire this guy. We have never known same comedian achitukana nevasana bomana chibaya live achituka vanhu pa social media. He just comes, does his skits and go. Ndosaka takamira, ndosaka mtira masocial lights akawanda akamira. Antika vakamira chakati let's help. Uri munhu ari bitter. Uri munhu ane kuvava. Uri munhu anozikana kuti iwewe ungori munhu anomarana nevanhu vese pese. Do you think kuti vanhu waita dambudziko hombe nhasi yako anomira chituka dzingatibatsire? Never. This is 2025. Never. Uchasara wega wakamira uri wega wakadai so. Vanhu chikutaura kuti aiwa akana. Because mabasa ako anokuteverera. Zvaunoita iwe zvinokuteverera. People are loyal to entertainment. We are loyal to entertainment. We watch, to sek, to faro, to comment. But when it's coming, when it's happening on you. Zvinokuvinga uri wega. Kana zvakuuya zvinokuvinga wave one. Iwe wave one. All those cheerleaders ainenge asisipo unenge wafisana dambudziko rako uri one. The cheerleaders musokutoenda dambudziko rokuda help yevanhu. That is very day kuti wakuda help yevanhu. The cheerleaders they will not be anywhere to ndone vari first kunyora kuti kubatsirani chipi uya anota musangotuka vanhu every day konde yake ndekutuka vanhu. No one will want to help. Guys, saka zvimwe zvinhu ngatimbozvifunga usara wawega kana zvinhu zvakanaka they cheer up because they are loyal to entertainment. No one is loyal to you. People are loyal to entertainment. So, vadikanika, ndinokumbirawo nemweya waMwari, madiaries. Ndaisa number pasasapo. Anditika, ndaisa number. Tibatsire this guy. Kana zvaigona, vari kuno kudiaspora. Ngatibatanei pamwe chete toendesa chipo chedu sediaries. Ndakamboendesa chipo changu ndiri one, but ndakangoti on behalf of the diaries. Anditi, but the bills are piling up ekuchipatara kwaari right now. The bills are piling up. Anti maona haana chanokwanisa kuita bhuza muchipatara. Saka ndaiti vari kunze kwenyika antika takaisa kana 5 pounds each. Antika 5 pounds each toisa kuna treasurer wedu youngana yoenda yakati one day at least yakati wanoti akanzi nhasi aisigwa 10 pounds mangwana mwese 10 pounds pamari kutenga mabanana nayo obvatenga maapple nesemulari muchipatara obvatenga juice nayo. But ikaenda yakati one day iri 300 pounds 400 pounds. At least inobhadhara chi? Inobhadhara ma bills. In my bills ekuchipatara. Anomaona. Anokwanisa kubhadhara ma bills ake ekuchipatara. Chachingotikumbiro madiaries anoti munopaona sei. Say guys, I'm going to move on and say, Papa, that you want to say, something that we are. I want to say guys, mwani kupisa kangeke. Andisi ukapisa hangu kauke chiboy kana mbocho mbijana.
kandangopiswa mbijana. Animaona akuila kana nisu takafirwa tiri vana vadiki chako chako ndokuti ndikampani pakuti ndikafunga kuti hei izvo zvitodei mai vangu vanga vari pavapenyu zvinhu zvangu zvainditira easy asi vakasafa kudhara chaiko chaiko auihili zvokumhanya kufigwa kwakaoma maidhia auihili zvokumhanya right. Muri kuzviona sei madiaries handiti muri kuzviona sei tiongoti 5 pounds tibatsirewo mumwe wedu ushu ndisemwe yatinongoitawo musoro kuti wapinda padambudziko iwewo handitika tinongoitawo the same thing. Muri kupaonawo sei guys, muri kupaonawo sei? Saka nhamba dzake ndaisa kune vari kuZimbabwe, those who can be in touch handitika vari kuZimbabwe vanokwanisa kumutransfer nhamba dzake ndaisa madetails ndaisa hanzi pana madetails apinda ndakanyora pacaption ari pacaption Beatrice kwanzo ari pacaption madetails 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 guys. Toita izvozvo tikati 5 pounds cheri hapo guys, nditegereiwo cheri kana aripo guys, nditegereiwo cheri evari muEurope madetails. Rudo ndanga ndiri kuti kana tiri team repata madiaries ka beta tikabatanidza tikaisa chipo chedu chakati kurei anokwanisa kubhadhara mabills. Takaisa 1 ma10 pounds 20 pounds nemacharges nechini handiwana haisi mari yotanzotenga mabanana here otenga juice apa mabills ekuchipatara manje mabills aya angachida kuzobhadharwa futi handiwana. Saka ikati yakati wandei anditiwana vari nani zvavo vari nani. Saka ndizi kuti cheri tingamuwanepi ngomwe mutegaiwo guys kana aripo auya atibatsire tiite ma 5 pounds pa 5 pounds then yoendeswa sediaries. Yoendeswa sediaries I think inogona kumubatsira kana kumutumirawo amen. Mutrai kumufonera chiro chotoni. Manager vasi ku advertise ko manager vasi ku advertise manager vani vasi ku advertise manager vani vasi ku advertise. Hi Cherry, are you at work? No, I'm not at work now. Oh, are you at home? Yeah, you come back at work now. Dokumbira kuti uye ku Facebook. Okay, you will. Sure. And I think SA say the same thing again. I think SA might say the same thing again. I think SA manje Luna and this really ma admin cha ku replace I. Madimine SA cha ku replace I. Madimine SA cha ku replace I. Vari ipi zvozvi? Avapo. Vari ipi pana Chimbles Bells? Vauye avapo. Madimine SA ipi? Avapo. 3 rose. Avapo. Hiya. Hi Cherry, how are you? Did bonding? Mushe. Just like that way. It's okay. Pane nyaya chora pana pasana ndokumbura kuti tipindure madetails ako isusu kuno ku diaspora tite zvema 5 pounds kana yatinayo kana 2 pounds kana whatever yaunayo tibatsire big Sam comedian vari muchipatara. Okay. Daniel. Isusu padiaries if we do a dance wenda yakati opa tapiwe madetails napinam but panotapiwe 1 inenge ishoma ma1 obva aishandisa akati chikafu akati chai hospital mosaka iye achida kuzobhadhara kuti madhuzi saka ndakati at least zvina nangwasa kuita something. Okay, mirai ndikupinire my details. Hold on. Chingopinda ma details right. Saka guys
ndonyaya yacho iyo yatinayo yaDixon Comeds yaDixon Comeds ndonyaya yatinayo yatinoda kuti titaure nezvayo. Wapinda ndichitira wapinda kuti apinda asabva che kuti mtaura yamunhu ari kwei. Right. Saka ndofunga chera siyapina guys, ndofunga chera siyapina andika saka guys ngatibatanewo tikwanise kuisa iyo yapino nacheri tikwanise kubatsirawo nepatinogona napo guys, kuti akwanise kuti ararame kuZimbabwe uko abhadharwa mabills ake, akwanise kubhadharwa mabills ake. Saka madetails ndiwayo ayo ndaisa madetails guys. Kudadirana it's a waste of time guys, kupedza nguva kuswera tichidadirana hazvibhadhari zvinodestroya. Iwewo uri kufamba wakatakura bitterness yako ndiwo unodestroyeka, saka ngatizamewo kuve vanhu vari nani guys, tizame kuita vanhu vari nani, right? Saka madetails avo vekuusa anoti vauya here, veSA handino kana vauya, hapana kana vekudurban madhimini ari kupi, because vesa vakarenga vekudurban vari kupi, they can do that as well. Madhimini ekudurban aripo here, hanzi kuvaida kugeza vepanda vachibikise mana kuita I think we guys hakusi kutsvaga pamuromera zvonetsa izvi zvonetsa. Vanoona live kana vachida kubatsira vachabatsira, vanoona live pano kana vachida kubatsira vanobatsira. $500 vakatotipa inenge yakatowanda zvisingaiti, inenge yakatowanda vakatipa $500 inenge yakatowanda zvokutodaro, vakatipa $500 aiwa inenge yakatowanda. Vakatipa 500 inenge yakatowanda zveshuwa, inenge yakatowanda vakatipa 500 right. Saka tapedza nditika ngatiitei sezvokudaro guys. Team SA batai vana Shumbresi madhimini agone kutibatsirawo handitika right. Tine kanyaya katinako kana kadiki diki panapo zvangu zisati ndaenda. Hanzi USA nadhimini atina, USA inongofola under global, USA inofola under global USA. Yo. Takwenda kumjolo. Yes, Ash. Hello. Hi, dear. How are you? Good and you? Ndakufonera munhu wako ndiri palive. Ndakufonera munhu wako. Ndiri kunzwa. Uri kutinzwa? But
but network yenyu iri kukata-kata. Alright, wakundinzwa nawo. Yeah. Ndati right ndari palive right now. Toda kufonera munhu wako panapa. Saka ndoda kutomboudza zvako vanhu why tiri kufonera musikana uyu. So that team knows. Ndati ndakuda kufonera munhu wako. Anditi. Saka izvozvi right now ndichara newe ndiri palive. Saka ndoda kutomboudza kadhayaridza vambijana kuti ndiri kuda kufonera munhu nyaya ndechii. Vamwe vatore kudzidza ipapo. Ndambotsa message akati try kufona but ndichida kudavira ndobva yakata bhozi ndichibva kunogeza. Saka you can tell my diaries kuti chii chiri kuita kuti tifonere musikana uyu. Okay, nyaya yako uri kuitangira pakati. Taura nyaya yacho zvairi kuti ndakaita ukadadada nemunhu ukazodai kusvika masvika pamasitanani asara. Network yacho. Hello. Network yacho. Yanguti disconnected. Ndasina data. Alright. Vana vari kugwira nikikiri pari kuita kukakunesana nenyaya yemurume. Zvino manje kana network isingaitiko kana uyu akati munhu yanga achifonegwa. Hello. Hello. Yes, Anna, uri right. Ndisisimeli. Umba munogona kuva usingavazivi hako. Asi kuti ndandauyawo zvenai Anna. Pane mwana wangu angandibata. Achiti iwo uri kumutuka everyday uchimutukira nyaya yembuye, uchimutukira nyaya yemukomana yemurume. Saka ari kudawo kuti ustope nyaya yekumutukira uchimusendera mameseji uchimutukirira nenyaya yemurume. Anonzi Kero. Waunotuka everyday aidanana nababa vako. Handizivi kune machati hobho nevameseji kudi hanzi uchiri kuramba uchingoisa mameseji akasiyana-siyana nemanhamba akasiyana-siyana uchingomutuka kakubhuloka woenda kunovhura rimwe womutuka futi uchingomutukirira. Saka iye hachadanani nababa vemwana vevana vako. Saka ari kuti uri kunditukireiko? Hello, handizivi. Handizivi. Hello, foni yako ikuita ma-echoes. Handiti foni yako ikati foni yangu. Message yangu nsendera kuti baby wewe hure kana uchida mari netsana baba vana vako ndobva ndanosendera dhage ndikati komusikana wangu ari kunditukire dhage haana kupindura akangonyarara. Last year 4-5 days ago akaguma wakachagumata naye last time nani. Visa phone paloud. Visa phone yako paloud speaker. Visa phone paloud speaker. Ndio saka ichida visa phone paloud. Yakunzwika manje. Last year ukagumata naye munani. November. Last year November.
vanonetsana memenjeredzi wati nababa vana vako inera handina mupindura ndangomuyarara vangasainosinaendaa konai dhagi munhu wako kera unonditukira dhagi vangu vanengana vakepindura ndikadotara kutotara unyaya nayo dzimwe dzisiri dzidzo zvikapera zvakadai handakutaana handambopindura because ndaona kuti zvokunga machiredzera nemunhu handichazvikwanisi handingotauri naye ndanyarara saka machikubanda taura naye handiri kunyeva ndiziviwa. Ore saka nai nai Ana muri kumbonyatsonesandana nyaya yenyu day yamuri kunesandana chii ndikubasirei nyaka kumbonetsana kungotukira naye dhage iwe unana dhage dhage hello iwe unana dhage zuro dhage ndibova vana vangu ndakaenda kuti December kumusha kwavo kamushinda ndotokusenda mafuko kutozendakaenda musha kwavo zvinhu okay nevana paDecember. Okay, iwewe ndizvomubvunzo wangu uri kuzvambarara pamusoro pawo ani uri kudanana nadhagi here kana kuti ndibabarerana makusangana pavana nokuti chokwadi chichabatsira kuita kuti chichabatsira chokwadi kuita kuti chichabatsira chokwadi kusaidi kwenyu mese muri kuti haudanani naye ndati chokwadi chichabatsira mese choita kuti mubatsirikane mese muri two handitiona haudanani naye here dhagi mudanana naye apa ari baba vevana zvevana tazvidza kuti mune vana ndatimba pamunogona kuti vana kavakasiyana henyu osaka muri kutodana naye henyu akadova chapo Alright, tachiona vana vari kumusha here vana vari kumusha vana vari kumusha here alright because nyaya dzachona nisingazahwisisekana uyu anenge achiti nadhagi wacho makasiyana iwo kuti nadhagi mondanana saka makabhloka naye nokuti aikati mose ndikubatanidzei pafoni 1 apa titaure nyaya yacho mose muri 3 tiri 3 muripo makabhlokani naiye eken network iri network yako echini network yako iri kutinetsa chinja position pekumira ndati chinja position network yako iri kunetsa ndandiri kuti makabhlokana here kuti musanetsane musagwe ndizame kumuedha pafoni 1 apa nditaure nemi mose muri 2 hapana hamuna nidhe kuti musore muchigwa muchigwira murume kuti imimi musachukaneka imimi muri kure imimi ona ana ona aiwa ana asi ana muti dhagi uyu ndiari kuiti wadhiclaya wena kwai handisi ndakasiyana nadhagi alright hello ndandiri kuti
ndandiri kuti hamuoni kuti mose muri tu asi mose muri tu ane vana 10 dhagi ane vana 10 dhagi mira ndikudropa ndikufonere futi because iri kunetsa network mira hey iwewe uri comment section uya foni kumusangane kuno kwandisiyani nadhagi chiro chikadini dhagi wanetsa tinongoona dhagi wacho Hello, that's pamwe network tikambokacha pamwe network ingaita ndandiri kuti hamusi kuona kuti pamwe dhagi anogona dara chikuitsai muse muri tu here imimi iwo uri mai vevana ndikukunzwa ndakateerera tiri vanhu 10 vane vana izvezvi inini tinomwisa tiri 3 vake vana vaiva navo kubhechinafu kuna shami wana ari kubhechinafu nemwana kuna abhi wana nemwana neni taivako mai judhi vaivako tiripo tese tiri 4 kana iye achida nguya kuti auti 6 kana 7 ngaarege kunyemberwa nadhaka achiudza kuti kwai ndomuroora ipapa ari kutambisa hake nguva handiri kunyemba chero akasaita mwana wadhakika kana sezvezvo ari kutaura chiti ndine nhumbu yadhakika achazozvidemba teini vana vandokudai ndokutaura zvevana teini varipo nawo vadhaki izvo tekita riri bhuru naiwe ana tiri kumwisa izvezvi tiri 3 ini takadzara january umwe akazara september umwe akazara november vanhu vanoti varipo izvezvi iyezvi ndakabva komuti kumusha wesande ndaivapo pana dhaki kuzaka ini vanzwa akauya kumusha akatiza ukasietenyedza kwekuzokwisanisa abhi nashami akatiza akaenda kuzaka akabvako uya straight uya kuno akauya nepano zuro tikasoya tese mukatoitana nezuro zuro chaiva pano tese atikanogadzisa magrupu ake kupumulo tikazopesana chikwendende kubasa izvozvo nhasi pandataura naye apa ndichita ndoona munhu wako uri kundisendera meseji waenda kubasa akati handina kuinda kubasa ndikati hamene kupamwe basa racho rapera imi mudzambofa zvenyu makanzi kwai ndoti kwai ndopengera kuti kwai kwai kero wazodaro ngaandanene naye kana achida asi ini ndiri kukudza kuti tiri vanhu vane 10 vana izvezvi tiri 10 hei zvakaoma saka patenda apa iwewe ndiwo saka patenda apa situtoti zveiwe ndiwe mukadzi wake zvendiwe uchangobva kumusha ndiwe mukadzi wake chaiwo ai judhi varipo vari pamba pavo izvezvi vari kubhechi varipo mai judhi varipo pazaka vandakadosiya vandonotaura naye everyday vari pamba pake kune mukadzi ariko mai judhi wakaroora kubva kudhara judhi ari form 1 izvezvi natapi wari grade 0 kodadhagi unoitei naini sa imi murikudisana muri kuda makucha pachipare here matoi pachipare kaini unayo zvinomanje kana anayo uchakaura handiti inyaya kuti senga achiti anochamedza vana vako unozvaritira iye akadakuti isi tomutagono iende uchaona kuti uchazokauramo hatiri konesati achachema ende kwemunhu akandifonera muzukuru wadhaka akati puyaka kero azvisa pasipo ava nenhumbu asina sekuziga uchamuisa ndonokuudza saka mose muri magirlfriends mose imi maijudi ndiye mukadzi wake chete mose muri magirlfriends ai saka munonetsanirana chicha munogwira chuo asi zvadhaki anyway
network. Network yacho wadon network kunetsa. Ndoita segona ndokumasvingwa. Ndodii kona namasvingwa. Ndirai timbobata uyu wacho. Zvakaoma. Ari kufona. Hello Anna. So network yako iri ichitiza. Network iri kumushungurudza wedu we. Network iri kukushungurudza singaiti. Network iri kukunetsa singaiti. Wadonazve. Regai timbozwa kiri uchirokwa dhagi wacho uyu. Wauya nenyaya. Dhagi ndokunga unoningirira chaiko chikwiriso chaicho. Ndokunga chikwiriso chaicho dhagi. Masvingo zakaropisa. Manje manetwork avanonetsa ndikuti kufonera uyaipinda. Tiri ngoti calling. But andifunga kuti mukitchen here kana kuti ndivo. Manje mukitchen handitobudi because ndikubika wena. Kitchen handitobudi because ndikutobika. Handizivi arimo mucomment section wakadzuma. Umwe wadhagi arimo mucomment section akunyora zvake mucomment section. Aiwa ndikubika Grace tingaita zvekuzvelive kusandapedza bika. Ndingatokata zodzoka ndapedza bika because ndikubika. Ndikubika ndiri munhu anoda kudya. Plus sisi atipa fastinga kutobreaka izvozvi. Tatobreaka kutanga kutoda kubreaka izvozvi. Haisi kupinda guys. Saka guys ndakukata ndozodzoka ndapedza. Ndakukata ndozodzoka ndapedza because hazvisi kushanda apa. Ngaaite zvinhu zvake oga asina wanochemera asi chandoziva jake agare pamunhu anomwisa idzodzo inhema. Kuiuri kumwisa ani kwani? Unofunga sekuti isu patakambotiziwa tatisina kungwara taitombodiwavo tisati tamwisa asi patakazomwisa ka ndozva uchanya. Handiti wazvidza munhu akangwara achitituka achiti ndozvamari dzemaschool fees evana venyu ndekonoende ava kunhuhwa vomukaka asati atanga regaitiwoni. Ndikuzama zvakaoma ndikuzama kubata Karo wacho haisi kupinda. Karo ngaafoneka. Kwaiwe pingi fona zvetinzwa. Handizivi chikuitika na Karo chiya. Mbona. Hello. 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 Network. Alright guys, regai ndikata I'll come back. Regai ndikata ndibike then todzoka. Handidika. Regai ndikata ndibike then todzoka ndave huku.